pane runyerekupe rwekuti kombi iri kunzi ndeye Great Hope yakudubuka ikauraya vanhu vanokwana kuita 5. These are speculations. I cannot actually say it is true, but so far zvinhu zvatozara pasocial media. Nyaya iyi ndiri kuitora pasocial media page yakanzi Annabel Masibanda, uyo anyora achitaura iye kuti very sad, gore rino rakaoma mota Great Hope, kureva mapictures ari kubuda apo ayo yaita accident ichibva kuZimbabwe ichidzokera kuCape Town, yauraya vanhu vanokwana kuita 5 including sisi nemunin'ina. Driver apa passenger, pabati sisei driver apa passenger kuti ambodriver because anga aneta. Madriver kana maneta please zororai, driver atrusta munhu asingagone kudriver. So as you can see those photos right there, ndo maphotos ekombi yacho. Handisi kuziva zvangu kuti how far this is true, given that kuti makombi Great Hope aMoboizi Munetsi akanyorwa kuti Great Hope ane blue, so I don't know that tax iyo kuti was it a private deal or what is going on, or ndedzimwe dzimotika dzinoshandiswa idzo naMoboizi Munetsi. Zvichakadaro Annabel Masibanda uyu aenderera mberi achiposta foto remumwe musikana ari ipapapo, anonzi Noreen ndo zita rake, anzi nesister yake Martha. Ndo vamwe vasikana vashaika naGogo vamwe 2 handisati ndavabata, akundipa information ari muhospital, rest in peace. Moboizi handina kukuataka, but kungochema nevanochema sezvatiri kuita DNC. So I think Moboizi did not take it lightly. Maybe atya kuti zvinotanisha kambani yake Great Hope, handizive ipapo, but so far apana Annabel Masibanda ndo pandaona zvinhu izvizvi. Handisi this other page zvakare pandaona pachitaurwa semunyaya iyoyo. So Annabel Masibanda aenderera mberi zvakare 29 minutes later achinyora kuti nhai pane chandanyora chakaipa iri panhau yeaccident, ndakutoitwa muipi naMoboizi, chiuya necorrect information upe vanhu. Hama dzemufi dzakazara wani mucomment section, ndatosiya zvimwe futi. Manje tingangorambe tichingoti nice here ipo paita nhamo zveDNC. Ndakangoudzwa ndikaposta, vamwe vakati kunyepa, asi makazoona ichokwadi wani. Ndiri kushaya kuti mabatikana nei, zvaana vheko zvakangoiswa wani ndo basa remaghost. So Annabel uyu anofanira kunge ari ghost page yepaFacebook. So maghost sometimes anotaura chokwadi akawandisa kumeso, sometimes vanonyepa vachida kutanisha maimages evanhu, but I don't know how far that is true, but maphotos amuri kuona apo ayo ndiwo ari kunzi ikombi yaMoboizi Munetsi Great Hope iri kunzi yakudubuka ikauraya vanhu 5 ichibva kuZimbabwe. So handiziva mhuri yeZimbabwe kuti munoti kudiniwo nenyaya iyi. Toda kuti apa tingoverenga a few comments kubvira pakandwa nyaya iyi, tinzwe kuti vanhu vari kuti kudii nenyaya yekunzi ikombi yaMoboizi Munetsi yakudubuka ikauraya vanhu 5 kusanganisira sisi nemunin'ina. Anyway, let's go on to the comment section. Tuone kuti mucomment section vanhu vari kuti kudii, because there is almost 1200 comments dziripo ipapo, saka tichangoverenga just a few comments. Toona tonzwa kuti macomments aya ari kutaura kuti kudii panhau iyi yaMoboizi Munetsi. So let me just try to open the comments and see kuti which is which. Macomments acho asikuda kuvhura, but still tinomavhura chete. Tamavhura. So pari kubuda zvakare amwe maphotos evanhu vakatorara panze
kombi yakakudubuka. So pane uyo ataura kuti zvakaoma gore rakupera maaccidents ari kuwanda. Vamwe vari kutohanzi vanodii kuita tow madriver sezvinoita vemabhazi, maybe nekuda kwekesi yekuti panga pachinzi pane anga akurara. If you still remember what I said, icho ndo chinenge chinofamba chine coffin icho, if you know these cars. Vamwe vari kuti hana matambudziko, vamwe vari kuti haasi dhane here, vamwe vari kuti ndivo vekuenda kurufu ava mazuva apera. Saka kana vanhu vanga vakatoendawo kurufu, zvinhu zvinonzwisa tsitsi, pakaipa guys, vakudzoka kubva kurufu vobva vafawo here. Mumwe ari kunyora kuti konai driver inga mumafreeway umu mutori nenzvimbo dzakangogadzirwa kuti you can have a rest kana waneta wonzwa kuda kumborara. Kungoudza vanhu kuti ndokumbira kumbozorora, ndava kurara ndichidriver, just 30 minutes is enough. Kana uri paroad unongomisa mota and sleep. So comment section ari kutaura izvi in the first post yaiswa naAnnabel Masibanda ipapapa. So ngatiendei kune imwe post yacho yaari kutaura iye kuti azenge akutaura kuti Mo Boys nakufara nazvo. Tinzwe kuti comment section iri kuti kudiwo, iri kusapota Mo Boys here kana kuti iri kusapota Annabel Masibanda. So pane mumwe anyora panapa achiti iye Mo Boys mune problem anenge benzi achingoti kutsvuka kunge tandaza. Izvi handichaziva izvo, ini ndiri kungoverengawo zvangu zvakanyorwa. Hanzi dzimwe istress ari panguva yakaoma so ndevamwe avo. Vamwe vari kuti hanzi kachupeti kerume mwedzi unokuita kunge August ndevamwewo. Hama dziri kutokutenda Annabel nekuti uri kuchema nawo. Personally I don't see anything wrong chawaita zvebhasi vakadii kuti wakatadza. So ndevanhu ava vari kutaurawo pamusoro penhau iyi. Mo Boys ukaburisa nyaya yake wava muvengi wake. Ini he blocked me, ndamuposta ndakaudzwa kuseri akani. So ndevamwe vari kuchema nekuda kwemaexperience avainawo naMo Boys. Savheko lupa imbavha kana ivava vanoda kuvanzei. Dai ambokurova uri mufast. Ndevamwe vari kunyora ivava. I love that guy, but when things like this happens, don't use emotions. Nyaya yaitika motoita plan not kurwisana nevanhu kuti it was supposed to be private, but DNC is all over. Zvaritori basa. Macomments esa hauzi romwako iwe Annabel Masibanda, asi ita basa sebasa. Uya nazvo iye paanoposta DNC ashorwa naniko. Okay, so it seems like Mo Boys akatombopostawo zveDNC. Saka panonga zvava kwasautira, handizivi ndo panoshanda tsumo iyaya. Panapa kunzi next time uchanzi I will sue you. He is trying to protect his brand, but we cannot avoid accidents. Kanai boys budisa chokwadi nekuchema navabereki nekuti vari kurwadziwa manje kuviga chokwadi izvo zvaitika ndiko kudi iye anga asingamhanye nedzeDNC. Problem vanomuomberera maoko havamuzivipo. Okay. Pakaipa. So guys, ndo zvikuitika mumastreets after pabuda maphotos abudayo ane speculation yekuti ikombi yeGreat Hope yakudubuka ikauraya vanhu 5. Ndo nyaya yatanga tinayo yatati tikupei iyoyoyo. Then tichazoona kuti mastreets anenge achiti kudii nekuti rine manyanga aripotirwe. Kana uchifarira channel ino iyi hapana chakaipa kungosubscribe. Kana uri munyowani ungosubscribe kutokumbira hakusi kudhimanda. Kana paine zvisiri kukufadza, let me know in the comment section. Ndinoverenga macomments ese. Yes, ndinoverenga macomments ese togadzirisa vana vamai. Pakanaka chose. YouTube channel ino ndo yandiri kutotemba. Saka potai muchiona muchilike nekushare mavideos edu munenge matoraramisa imwe mhuri. Until we meet again in the next video. Salute.